Okay, good morning MaZimbabweans. Today we have Sauro in our studio, aka Soldier Love, live on TV. Okay, mkoma Sauro, muchwadyira bonzo pamamonya ipapo ka. Asida waste time evanhu vada kuzviendera kubasa ka. Vati mumbovaudzawo about you. Okay, ina azoda mbotaura zvakawanda. Tese ngatitsinzine maziso tobva taenda kwazvakatangira chaiko chaiko. No, resistor. Every day yomfaneo ndokwandipinza mtunyata kuti mabhebha nambokumbira kana ka 1. Iwo Sauro chero akasachemerera chingorwa zvinhu chete uri DJ ranoda masounds. Yomfana iyo yatova personal life yangu. Zvemabhebhi nini am out. Zvokusera ndichipiswa nezuva ndichishandira zvimahure zvemuno muHarare handichada. King nyarara zvenyu kabhebhi kanyu akatombohure kana ka 1. Mutori mega ipapaye kutoka ramba kakutorasa makomborero. Ukoona chi kabhebhi kaya chero zvikanzi ndiri ndega ka hazvinakana basa chero makati kakanaka ka hazvitomboshandi izvo because ka zvinonaka zvinodhura inini zvinonaka ndazvitadza shamari homwe yangu yakaboka ka is better angu nditoenda kutengesa tumbanje twangu ka nditowana sadza remanheru. Sauro kana iri nawo yesadza usakwata zvako. Ukoona chi tongobaya padeni pangu ubva waenda unodya kusadza padeni pangu ungodzuka ungorara chete. King zvamutaura zviriko here saimutaura kuti ndofamba 2 km ungwena unodya sadza chete pandazodzoka kandienda tova nenzara. Sauro izvo zvega unongotakura rimwe plastic wozongodzoka wodya. Okay handi but I don't think it's a good idea. Kunewo Tony kumba kwenyu kwacho ndekupiko tane 3 km dzichingofamba chete hatisati tasvika here. Asi Sauro waabofu hausikuona here kuti tasvika. Hede hapana kana imba pangori nematanga enguruve saka munorara pai manje papo. Iyo Sauro saka yokutaura kuti isi tiri nguruve resi tinogara panapa. Nayo Tony makutokwidza hasha nambotaura kuti mhuri yenyu muri nguruve kani. Iyo shamwari kana chifungwa twataura jokuka tumajokusi twako hatinakidza hapana munhu ambotaura nezvechilife chako. Tony makutota hasha sorry kandakuradzisa chako kungorasawo muromo sha sorry se. Ukoona chi Sauro ka ma-street kids munonetsa ndazozviona ndega pamino sefoja ngokutora kwandaita kuti weodye chikafu deni kwedu ka wakutoya uchindudza tsvina panapa. I thought maybe ukoona chika sorry ndangorasa muromo arega ndikubaya hangu padeni pangu sha ndakaramba ndiri panapa ka ndingatokuwedzera hasha. Sha chitodzokera chimanya ma-street kids murimbwe uri seweka utori German Shepherd chai. Saka kutodzokera usina kudya chikafu chawavinga kunoko handindo zvawavingere. Thanks akune chikafu chako handaguta mashoko wandiudza kana December ndosvika. Samkoma Sauro makatozenda umba musina kudya. I said the story sure. Saka chii chikazoitika manje umberi? Vadaona zvakazoitika umberi ka. Wait for episode 2 then mama subscribe pa Zimtooons comedy. Vanofarirawo TikTok mama ati follow after pa TikTok tongoshandisa same username.